ndokukwasai muse muzita raJesu. Toda kutenda Mwari kati mezuva ranhasi nechipo cheupenyu. It is because of the Lord's mercies that we are not consumed. Ndinofarira murume anonzi Zacchaeus. The problem with Zacchaeus was horizontal, but he used a vertical tool yaanoshandisa to see Jesus. And allow me to suggest that this tool was a tool not created by men, but it was a tool that was created by God. Saka zvazvinoreva ndezvekuti Mwari in the beginning paaisika the sycamore tree, akasika the sycamore tree aina Zacchaeus mupfungwa dzake, achiziva kuti one day there is a short man achazoda kuona muponesi. Saka paakatosika the sycamore tree aiziva kuti pane mukomana mupfupi achazoda kuona Jesu. Saka the salvation of Zacchaeus was planned before he was born. Even Jesu paanosvika pamuti womuonde anoona mashizha omuonde akamurangaridza kuna Genesis. Adamu naEvha vatadza vaakuzvisonera mashizha vachitraya kuvhara kushamba kwavanga vaita mushure mekunge vatadzira Mwari. Saka Jesu anorangarira the plan of salvation, the plan of redemption back to Eden, aona mashizha. Saka the plan of salvation was planned before we were born. Saka Mwari ari mubusiness rekuponesa vanhu. He's still in the business yekuponesa vanhu. Dai Mwari atibatsira mukudzidza kwatichange tichiita mukati mezuva ranhasi. Mukati mezuva ranhasi musoro weshoko unoti kufamba naMwari. Kufamba naMwari ndo musoro weshoko wezuva ranhasi. Kufamba naMwari. Ngatidzore uso hwedu tive nenguva yekunamata. Tenzi vakatendeka vari kumusha kumusoro kudenga, takutendai nekuti muri Mwari. Taungana kuti titaure shoko renyu. Vhurai nzeve dzedu tinzwe muchitaura nesu. Tai kuti mbiri igodzoserwa kwamuri, nekuti itsika yemunhu kuti kana akaita chaanoita anoda kutora mbiri, asi mbiri ngaidzokere kwamuri nekuti yakafanira imwe. Zvaitwa zvapera shure nemunamato ndokuti tione mazita edu akanyorwa mukati metsamba rinopona. Munamato wedu muzita raJesu asina nhoroondo yekukundikana. Amen. Toda kutenda Mwari. Mukati mezuva ranhasi tichada kudzidza shoma kubva mubook the Old Testament. MuOld Testament tichitsvaka kunzwa kuti Mwari anoda kuti tiite sei, kufamba naMwari kuita sei. Now chinhu chinonzi kufamba naMwari chinhu chisachawanike mumazuva atiri kurarama nhasi. Vanhu vazhinji vane zvavari kufambidzana nazvo, vane vanofamba navo, but mukati mezuva ranhasi takutsanangura kufamba naMwari. Now ukaverenga Genesis chapter 5 kubva pavhesi ya11, chaiverenga kubva pavhesi ya11 chidzika, asi pfungwa inokosha iri pana vhesi ya22. Vhesi ya11 inoti mazuva ose aEnoshi akanga ari makore ana 505 akafa. Vhesi ya12, Kenani wakagara makore 80 akabereka Maharareri. Shure kwekuberekwa kwaMaharareri, Kenani wakagara makore ana 940 akabereka vanakomana navanasikana. Vhesi ya14, mazuva ose aKenani akanga ari makore ana 110 akafa. Vhesi ya15, Maharareri wakagara makore 65 akabereka Jeredhi. Shure kwokuberekwa kwaJeredhi, Maharareri akagara makore ana 130 akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aMaharareri akanga ari makore ana 925 akafa. Vhesi ya18, Jeredhi wakagara makore ane 162 akabereka Enoki. Shure kwokuberekwa kwaEnoki, Jeredhi kwaakugara makore ana 100 akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aJeredhi akanga ari makore ana 262
akafa. Vhesi ya21, Inoki wakagara makore ana 65 akabereka Metusera. Shure kwekubereka Metusera, Inoki wakafamba naMwari makore ana 300 akabereka vanakomana navanasikana. Mazuva ose aInoki akanga ari makore ana 365. Inoki wakafamba naMwari akasavapo nokuti Mwari akamutora. Mwari akomborere kurongo kweshoko rake. Nawo ukaverenga dzinza nemadzitateguru nemadzibaba aInoki kumusoro kunena vhesi 11, inotsanangura upenyu hwairarama munguva iyi. Vanhu vairarama mazuva akawanda, hundreds of years, vanhu vachirarama panyika. Zvinhu zvisati zvasvika pazvasvika life expectancy yakanga ichiri yakakura. Nawo vanhu vanorarama makore akareba, asi bhaibheri riri kuti pavairarama makore akareba havaizorarama nekusingaperi. Akafa. Vhesi ya12 iri kungoti nhinga akazobereka akadii, akafa. Hakuna munhu unorarama nekusingaperi. Tinorarama asi tinodii navakomana? Tinofa. But ukazoverenga vhesi ya22 iri kuzotaura kuti mazuva ose aInoki akanga ari makore ana 365. Inoki akafamba naMwari akasazovapo nokuti Mwari wakamutora. But Inoki wararama makore akawanda, ararama haana kufa. Chatadzisa Inoki kufa chii? Inoki wakafamba naMwari. Mwari akamutora. Mwari akati uyo hazviite kuti aramba achigara panyika pane vanhu vakadai so, rekani mutore. Kufamba naMwari. Now Efeso chapter 5 pavhesi ya15. Naizvozvo chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu, kuti murege kufamba savasina kuchenjera, asi savakachenjera. Mungwarire nguva, nekuti mazuva akaipa. Saka musava mapenzi, asi muzive kuda kwaShe. Ngatingwarirei mafambiro. Kufamba kune nyaya. Kufamba ndokwakaita kuti Inoki asaona rufu. Mwari vamutori. Chenjerai kwazvo. Musafamba savanhu vasina kuchenjera, asi savakachenjera. Muchingwarira nguva. Makandei mazuva akaipa. Sava mapenzi. Vanhu vari kufamba samapenzi. Inoki wakafamba naMwari. Mwari wakamutora. Now ukadzidza bhuku raGenesis, tinoona Inoki achiita sekunge ndiye akafamba naMwari bedzi. Zvoita sekunge Inoki akaita a mist, akaita zvinhu zvisingagoneki. But I want to tell you, mukati mezora nhasi, zvakaitwa naInoki zvekufamba naMwari, it's very possible. Famba naMwari. Wakafamba naMwari. Mwari wakamutora. Inoki akaenda kudenga. Now ukaverenga account yevanhu vakaenda kudenga, hakuna mukadzi ataenda kudenga sofa. Hakuna mukadzi ataenda kudenga. But I want to challenge vana mai mukati mezora nhasi, kuti tikafamba naMwari, tikafamba mumaprinciples aMwari, zvichatirerukira kuponeswa. Mwari unotitora. Kufamba naMwari. Inoki afamba naMwari. Bhaibheri rinoti Inoki anosiya mhuri. Mukadzi iri shirikadzi yababa vaenda kudenga. Vana dziri nherera dzababa vakaenda kudenga. Nekuti wafamba naMwari. It's very unfortunate kuti vamwe hamene kuti muchasiya vana venyu dziri nherera dzababa vafira kumagirlfriends. But Inoki wakafamba naMwari akasiya mhuri iri nherera isina baba, mudhara aenda kudenga. Mukadzi waInoki aidada kuti dhedhi vakaenda kudenga. Handizivi chaunodada nacho mukati mezaura nhasi. Handizivi chaunoshamisira nacho. Pari mukadzi waInoki aiti dhedhi vakaenda kudenga. Ukarenga zvakanaka bhaibheri rinonzi Inoki akapupurirwa. Now kupupurirwa zvazvinoreva zvekuti Mwari akamwana kuti handigone kungotora Inoki ndoenda naye kudenga. Kwakukonfema kuvanhu zvikanzi nharaunda Inoki akamira sei. Bhaibheri rinoti Inoki akapupurirwa.
even mhuri yake, mukadzi wake nevana vake vakapupura kuti mudhara wakanaka, torai zvenyu. Mukadzi wainoka akasara iri shirikadzi, murume wari wapasi wainana mudhara. Watorwa apupurirwa. Mwari ngatibatsire tigone kurarama nemhuri dzedu zvekuti even our families vanogona kutipupurira kuti ava vanhu vaMwari ava. Vanhu vazhinji hatigone kupupuririka kudzimba dzedu nemhuri dzedu, mudzimai haagone kukupupurira. Zvekuti dai vatungamiri izvozvi towards my elections, dai vatungamiri vaimbosarudzwa kunzi munhu anosarudzwa navanhu vekumba kwake, vamwe hamaimbofamba kaita vatungamiri. Hamuite vatungamiri, hamuite, because munhu anoziva kuti wakaipa mukadzi nevana vako. But thank God, Inoki akanga aine ukama hwakanaka nevana vake nemukadzi, wakapupura zvikanzi Mwari torai uyu, torai. Kuna baba vazhinji vakauya kuchechi kuno ndokwavanofadza vanhu. Unoziva vana vanotanga vachatora pulpit vanotanga vachaitora voenda naye kumba, because mazino amudhara vanomaonera papulpit vachikwazisa sangano mangwanani, sangano dzvene raMwari. Ndopavanoonera mazino kumba vachidhirima nekuchikidzira vanhu. Inoki akapupurirwa nemukadzi nevana zvikanzi Mwari torai uyu, endai naye. Hazviti munofunga kuti mazuva ino kwangu sina vakadzi vaisapfeka musha? Vakanga variko, zvimbuya zvaikwesha nhova zvakanga zviriko, vanhu vaita zvinhu zvakasiyana vakanga variko, but vakapupura vakati uyu hatina kumbokumuona pano uyu, torai Mwari, endai naye. Kapupurirwa Inoki. Mwari akamutora akasazovapo. But zvinoita sekunge a mystery kufamba naMwari. But I want to tell you, vana vaMwari mukati mezora nhasi, it's not a mystery kufamba naMwari. It is possible to walk with God. Zvinogoneka famba naMwari. It's possible. Inoki wakafamba naMwari akasaona rufu nokuti Mwari wakamutora. Now, haasiri ega akafamba naMwari. To prove that, ukaenda pana Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 pavhesi ya9. Vhesi ya9 tinoona mumwe murume anofamba naMwari, marudzi aNoa. Ndiwo Noa wakanga ari munhu wakarurama asina mhosva namarudzi ake. Noa wakafamba naMwari, muri mberi naMwari. Saka Inoki akafamba naMwari, Noa akafamba naMwari. It's possible to walk with God. Very possible. Hanzi Noa akanga asina mhosva namarudzi ake. Vanhu vazhinji vane mhosva namarudzi. Hamuonani namukoma, hauonani nemwana wamai vako, mhosva namarudzi. Inoki naNoa vakanga vasina mhosva namarudzi, vakapupurirwa. Mwari ari kudenga akaona Inoki akati aiwa iyi good boy, asina mhosva namarudzi. No, akafamba naMwari. Saka it's possible to walk with God. Now ukaverenga same chapter 6 verse 22, inoti iyo Noa wakaita saizvozvo, sezvaakarayirwa naMwari akaita zvose saizvozvo. Mwari unopa Noa zvokuita macommands. Noa anoteerera mainstructions akapiwa naMwari. Ndo pari kunzi Noa akaita zvose zvaakarayirwa, ndokufamba naMwari. Tine zvinhu zvatakapiwa naMwari, mirayiro yatakapiwa naMwari, tofanira kufamba mairi, toita zvose saizvozvo. Kana tadaro tafamba naMwari. Famba naMwari hakuna kuoma. It's possible to walk with God. Hanzi Noa akaita zvose, everything God had commanded him to do. Saka kana tochengeta mutemo waMwari tichifamba naMwari, hatibvisi imwe, hatibvisi 1 tosara ne9. Hatibvisi weShabata. Tinochengeta zvose zvatakarayirwa, toita saizvozvo. Kana tadaro tafamba naMwari. Noa wakafamba naMwari.
possible to walk with God. So God had given Noah simple instructions. Noah, pawakuvaka ngarava, ndoda kuti ushandise muti wemugoferi. Ndo muti unopuwa taski naMwari kunzi Noah, kana wakuvaka ngarava, usashandise muti yose. Shandisa the gopher tree. Now, ukadzidza zvakanaka, muti womugoferi muti usina chimiro chakanaka pakuutarisa. Muti wakabhenda usina kumira zvakanaka, usi straight. It's different from pine tree. It's different from gum tree. Wakasiyana nemugum tree. Mugum tree wakatwasuka, mupaini wakatwasuka, but God was very specific about the tree yaifanira kushandiswa naNoah pakuvaka kwengarava. Noah anonzi kunyange mugoferi wakabhenda, ndoda the gopher tree. Andingotaura newe chidiki vari kuteerera panguva ino. God is very specific about the tree yekuvaka ngarava. Mwari ari kuti Noah, santaurira zvemugum tree, handinei nemugum tree. I know kuti mugum tree wakatwasanuka, mupine tree wakatwasanuka, but handisi kuda mugum tree nemupine tree, ndiri kuda the gopher tree. That was the instruction kuna Noah yakapuwa naMwari, and Noah did accordingly zvaakatuma namudhara, akashandisa the gopher tree. Kani kutaurirei zvenyu zvekuswera muchiti hanzi musangano muno hamuna vakomana, hamuna vasikana. Mwari ari kuti muno ndo mandiri kuda, ndiri kuda mugoferi. Zvenyu zvekunyemberana kuti hey, it's like ndine musikana wangu handinaye mazuva ano, ndakatomupa desire of ages. It's like ari pachapter 22. Saka hamamanje anenge atendeuka. Mwari ari kuti kunyange mugamu kwatwasanuka uri kunze uku, handinei nawo. I want the gopher tree. The gopher tree. Kunyange wakabhenda, ndo wandiri kuda. Imo musangano rino, migoferi irimo. Migoferi yavasikana inowanika musangano raMwari. Migoferi yavakomana irimo. God wants the gopher tree. Now, ukatarisa Noah, chinonzi akaita saizvozvo ndechekuti akagona kugara nekuparidza nekutendeutsa mhuri yake. Kuna vanhu vazhinji vanogona kutungamirira sangano, but havagoni kutungamirira misha yavo. Kuna vanhu vazhinji vanoda kuchikidzira sangano, vana vaya kuchechi, but kumba havagoni kutungamirira mhuri dzavo, havagoni. But chinonzi Noah akafamba naMwari, wakatungamirira mhuri yake kuruponeso, akaparidzira mhuri yake ikaponeswa. Now, dai akanga iri, dai Noah akaparidza nguva inoi yatakurarama, muconference dzatakurarama idzi dzine magoals, dai Noah akadzingwa basa, because haana mweya yakahwina. But Mwari ngaaongwe. God is not interested in number. Mwari akafara nekuti Noah wakaponeswa pamwe chete nemhuri yake. Zvezvo zvinotagwa navanhu zvekuti vamwene nevaroora havagarisani. Mukadzi waNoah naNoah akagarisana navaroora vatatu muareka, vakagarisana. Ogona kugarisana nemuroora one anotogara kwaanogara, but Noah akagarisana navaroora vatatu musame ark. Hatina kunzwa nyaya dzekuti pakachinjanwa kutaura kana mashoko. Noah vakafamba naMwari. Now, ndinofarira vanasikana, vakadzi vaShemu, Hamu naJafeti. Vakaponeswa, vakapinda muareka. Munofunga kuti panguva yaNoah kwakanga kusina here vamwe vasikana vaionekwa naShemu naHamu naJafeti? Vakanga variko, vaitosanganikwa navo vakawanda, but vasikana ivavo chakaita kuti vasapinde muareka, it was because of their decision nechoice. Vasikana ava chakaita kuti vaponeswe muareka, vakagona kusarudza kwekunoroorwa, vabva vatoponeseka, bva vatopinda muareka, bva vatopinda machena, mvura payakauya vakapona, because vakagona kusarudza kwekuroorwa.
saka sarudzo dzemarriage, dzekupinda marriage, dzine chekuita neruponeso rwedu. Ukaona wafa pamarriage pakusarudza even neruponeso unogona kurasikirwa naro zvachose. But vasikana vakaponeswa because vakagona kusarudza, vakaponeswa. Noa wakaita zvose, akaita saizvozvo zvose zvaakanga arayirwa naMwari. Mwari ari kutsvaka vana baba vanoita zvose mukati mebasa rake. Mwari ari kutsvaka vana mai nevechidiki vanoita zvose zvavakarayirwa naMwari vasingasirire. That's the best way to walk with God. Kuita zvose zvatakarayirwa. Saka Enoch akafamba naMwari, Noah akafamba naMwari. Saka zvazvoreva, this is not a mystery. It's possible to walk with God. Even ukaverenga Genesis chapter 17 verse 1, Abrahama wakafamba naMwari. Wakafamba naMwari. It's possible to walk with God. Miratinzwe kuti pane mumwe here akafamba naMwari mukati meBhaibheri. Tiprove kuti zvakaitwa naEnoki kana isu tinogona kuzviita tikafamba naMwari. 2 Kings chapter 20, madzimambo echipiri chapter 20 pavhesi ndera 1. Vhesi ndera 1. Zvino namazuva iwawo Hezekaya akarwara kusvikira pakufa. Muprofita Isaya mwanakomana waAmozi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako nokuti uchafa ungararami. Vhesi ya 2. Ipapo akatendeukira kumadziro akanyengetera kuna Jehovha akati, orangarirai henyu Jehovha kuti ndakafamba pamberi penyu nezvokwadi nomwoyo wese ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Hezekaya akachema kwazvo. Vhesi ya 4. Zvino Isaya wakanga achigere kubuda paruvazhe rwapakati, shoko raJehovha rikauya rikati kwaari, dzokazve undoti kuna Hezekaya mutungamiriri wavanhu vangu, zvanzi naJehovha Mwari waDhavhidhi baba vako, ndanzwa kunyengetera kwako, ndaona misodzi yako, zvino tarira ndichakuporesa. Nezuva retatu uchakwira kuimba yaJehovha. Vhesi ya 6. Ndichawedzera pamazuva ako makore ane 15, ndichakurwira iwe neguta riri paruoko. Mwari ngaakomborere kuverengwa kwezwi rake. Now, shoko rinosvika kuna Hezekaya richibva kuna muprofita Isaya. Anotumwa naMwari zvikanzi, enda unoudza Hezekaya kuti, Hezekaya, ndakuda kuti uchifa. Pakurwara kwauri kuita uku hauchaporizve, waakufanira kufa. So that was the message inosvika namuprofita Isaiah kuna Hezekaya. Now, Hezekaya paanotambira shoko rerufu kubva kuna muprofita, Hezekaya anonetseka. But chandinofarira pana Hezekaya ndechekuti Hezekaya arisivha shoko rorufu kubva kuna muprofita. Hezekaya akati, idzi dzanyaya dzeupenyu nerufu rwangu. Saka handichatumiri muprofita kuti adzokere kunobvunza mudhara kuti zvaita sei kunai Mwari. Hezekaya akati, no, ndakupfugama ndoga, ndotaura namudhara ndoga. Taita dambudziko revanhu vari kuita matambudziko mukati meupenyu, but havagone kuenda nenyaya dzavo vega kuna mudhara. Vakajaira kunamatirwa nekuenda nenyaya. Hezekaya ari kuti ndakutaura naMwari mbune. Saka Hezekaya anopfugama otarisa kumadziro, otanga kuchema. Zvikanzi Hezekaya anoti, Mwari, dorangarirai henyu mufambiro wandakaita pamberi penyu. Ndakafamba nemi wani Mwari, ndikafamba pazvokwadi yenyu. Imi makatarisa. Muri munhu wekuziva Mwari? Hamungambodaro? Hamudaro Mwari? Muri munhu wekuziva ndakafamba pazvokwadi yenyu. Saka Hezekaya wakafamba naMwari. Uripera naMwari. Hezekaya wakafamba naMwari. Noah naEnoki naAbrahama wakafamba naMwari. Even Hezekaya wakafamba naMwari. Saka Hezekaya anonzi dauda kuti ufa. Hezekaya ati, Mwari muri munhu wekuziva. Muri munhu wekuziva hayo. Hezekaya akachallenge Mwari. Akati, aiwa Mwari, kana mufunga kuti ndiri kunyepa, check your records.
He challenged God because aiziva kuti akafamba pazvokwadi yaMwari, akafamba naMwari. Can you challenge God mukati mezuva ranhasi? Unogona here kuchallenge Mwari kuti Mwari, vhurai mabhuku angu? Tinonyara. But Hezekiah unochallenge zvikati Mwari, mune mabhuku enyu amunosinyora maminutes muchirekodhi akaini. Vhurai mabhuku. Bhaibheri rinoti mabhuku akazarugwa. Hezekiah akaonekwa akafamba pazvokwadi yaMwari. Mwari akati, ndanzwa kuchema kwako, nekuti wakafamba pazvokwadi, ukafamba pamberi paJehovha. Muripo here naMwari. So now yemaminutes, Hezekiah pano requesta maminutes kubva kudenga. Ndinoifarira ukarenga Malachi chapter 3 verse 16. Inoti ipapo vaviri vakati vataurirana, Mwari amene akateerera kunzwa vaitya Mwari vaita converse, vangoengage, vangotanga kuchinjana mashoko. Because vanhu vaitya Mwari, hanzi pavakangotanga kutaurirana, Mwari amene akateerera, zvakanzi bhuku yokurangaridza ikatanga kunyorwa. So when we talk, pese patinotaura nepose patinofamba, God is recording with terrible exactness. Anenge achirekodha mudhara. Saka Hezekiah ndo bhuku raanokilema kuna Mwari kuti aiwa, vhurai mabhuku enyu amunorekodha, ndakafamba pazvokwadi yaMwari. Maminutes. Saka chinonzi kufamba naMwari kutya Jehovha nekuchengeta murayiro yake nokuita zvose zvatakarayirwa naMwari. Ndosaka muparidzi achiti conclusion of the whole matter is to fear God and keep his commandments. For this is the whole duty of all men. Ukaona taita tafamba naMwari ndo duty romunhu wose. The conclusion of the whole matter is to fear God and keep his commandments. Saka kufamba naMwari, kutya Mwari, kuchengeta mitemo yake. Hezekiah anonzi naMwari ndakukupa 15 years. Now ukarenga Bhaibheri mushoko raMwari, Mwari anoti takatarirwa muganhu watisingatenderwe kudarika. Takatarirwa muganhu watisingatenderwe kudarika. So panyaya yaHezekiah, Mwari anopa Hezekiah 15 years. But Mwari akawedzera Hezekiah 15 years. Zvichienda mberi, Mwari unenge wabva pashoko rake rekuti takatarirwa muganhu watisingatenderwe kudarika. So what God did is akadzosera nguva kumashure pana Hezekiah. Saka Hezekiah paairarama 15 years, airarama 15 years achibva kumashure achidzokera kumuganhu waakanga asiya. Ndosaka uchiona vanhu vazhinji vanomboita zvemaWhatsApp, WhatsApp ika-expire, pana netsika yekudzosera dheti kumashure. Ukadzosera dheti kumashure azvive kuti WhatsApp yako iyi ndeye mashuwa-shuwa, inenge ya-expire. Saka paunodzora dheti ukadzora kuna January, iwo WhatsApp yako ya-expire muna May, inotanga kudzoka kubva kuna January ichifamba ichidzokera kuna May kwainofanira kuexpira. Saka the moment yainongodzokera futi pana May inoexpire, inomira kushanda. Saka Hezekiah wakadzoka mumashure kudai. Saka paaifamba 15 years, aifamba 15 years achibva kumashure achidzokera kumberi. Saka paanosvika pa 15 years, Hezekiah anenge asvika pamuganhu waasingatenderwi kudarika. But I want to tell you, dai Hezekiah akafa pakanzi naMwari ifa, dai akazvigonera. Hezekiah akazorarama pa 15 years dzakapiwa naMwari. Bhaibheri rinoti akabereka Manase akashungurudza Israeri, muroyi wechirume. Dai akava muroyi wechirume akashungurudza Israeri. Dai Hezekiah akangonzi naMwari ifa, akafa, tisina kumbobvira taona muroyi wechirume mukati meBhaibheri akashungurudza Israeri. Saita nharo kana Mwari ati ifa, kana ati ifa ifa. Saka kufunga kwangu, Hezekiah paanopiwa 15 years naMwari, paaifamba kuri kunzi aikrosa ana Simon mazorodze, vakazorodza vamwari bhiza. Handifunge kuti Hezekiah aivhunduka.
Mozisi aiziva kuti chero akakurosa, chero akarohwa nemota, pamwe asara ne12. Mwari akamuwedzera. Chaita kuti awedzerwe, akafamba naMwari, anotya Mwari. Saka vanhu vanotya Mwari nevanochengeta mitemo yake, vanofamba naye, kana vofamba havatyi. Ndosaka Dhavhidhi achinyora pane mapisarema kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Unondivatisa pasi pamafuro pamanyoro. Zviro kwazvo kunyange ndikafamba pamupato womvuri worufu, handityi nokuti muneni. Saka Mwari kune vanhu vanomutya, anofamba navo, ndiye mufudzi wavo. Saka havatyi zvinotyisa zvenyika ino zvikauya. But if you don't fear God, zvinotyisa zvenyika ino zvikauya, zvinokuvhundutsa. Hanzi pamupato, hanzi kunyange ndafamba pamupato womvuri worufu, handivhunduki. David, handivhunduki. Ukaona chinhu zvaakuita mumvuri, zvinoreva kuti ndechemashuwa-shuwa, chinhu chitoripo. Saka rufu nderwemashuwa-shuwa. Saka rufu ruri kutitsoma mukutaura kwemazuva ano. Runenge ruchikutsoma so, ruchikufudza so. But David ari kuti kunyange zvakadaro handitye. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of all men. Hezekiah wakafamba naMwari. It's possible to walk with God. Munyika ipa zvakadai, vanhu vari busy kutsvaka mari. It's possible to walk with God. Now Mwari anoti Hezekiah, put your house in order. Usati wafa. That was the instruction from God. Put your house in order. Concern yaMwari ndeyekuti Hezekiah afe imba yake isiri muorder. Ari kunzi put your house in order. Ndakutaura nevana vaMwari mukati mezuva ranhasi. Put your house in order. Concern yaMwari ndeyekuti ufe usina kugadzirisa ukama nehama dzako, usingaonani nemunin'ina wako, usingaonani navabereki vako. Put your house in order. Concern yaMwari ndeyekuti ufe usina kupedza kuroora. Put your house in order. Concern yaMwari ndeyekuti ufe une vamwe vana vari musango vasingazikanwe. Put your house in order. Yo concern yaMwari. Gadzirisa zvinhu zvako. Mwari ngaatibatsire tiise dzimba dzedu muorder tisati tafa. Put your house in order. Famba ina Mwari. It's possible to walk with God. Now, muimbi wekwedu anoti, hymn number 133, anoti obvumai ndifambe nemwi sezvakaita Enoki. Mubate ruoko rwangu nditaurirenewo nemi. Kana nzira yoshayikwa, nditenderei kufamba nemwi. Parona Mwari, fambai naMwari sezvakaitwa naEnoki. Hazvishamisiri. You can walk with God. Dai vanhu vaifamba naMwari, dai tine mahimbuku akangozara nawo bvumai ndifambe nananhingirikini. Because Enoki wangofamba naMwari, song yainongoti obvumai ndifambe nemwi sezvakaita Enoki. Ukafamba naMwari tinoigadzira himbuku. It's possible to walk with God. Zvikanzi handingambofambi ndega. Muri parona Mwari. Ngatifambei naMwari. Torere kuvhuvhuta. Tamazuva akaipa. Ngatingwarirei kuva hatifambi toga. Mirau yakateiwa. Vavengi vachiedza. Zvikanzi ese aya matambudzo. Tenzi. Bvumai ndifambe nemwi. Nditendereiwo ndifambe nemwi. Ndo vanhu vatiri kutsvaka mukati mezuva ranhasi. Vanoti Mwari tibatsirei tifambe nemwi sezvakaita Enoki, sezvakaita Noah, sezvakaita Abrahama, sezvakaita Hezekiah. Toda kufamba nemi mukati meupenyu hwedu. Hatifambi tiri toga. Turiri kuvhuvhuta. Zvikanzi kuti mandisiya ndega, zvepasi zvinova nhando. Ndozofamba nekushinga, ndotakura muchinjiko. Dakara ndisvike Zioni. Mwari ari kutsvaka vanhu vanofamba naye. Vanofamba naye kubva nhasi zvichienda mberi. It's possible. Hauna kunonoka mwana waMwari. It's possible to walk with God. Unogona kutanga nhasi. Mwendo ukafamba naMwari, Mwari unotitora
chero ukatitendera kuvata hatinyime mushakudenga. Famba naMwari. It is possible to walk with God. Now mukuvharira, pane murume wandinofarira, a French fighter munhoroondo anonzi Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte was a French fighter. So what Napoleon Bonaparte did, akashungurudza vanhu munguva dzehondo, munguva dzemaworld war, akashungurudza vanhu zvokuti vanhu vakanetseka kuti murume uyu, how best can we defeat this man? Ashungurudza pasi rese. So vanhu vanogara pasi voti toita sei kuti tidefeate murume uyu. So vanotsvaka, vanoita tsvakurudzo dzavo kuti towina sei murume uyu. So pavanoita tsvakurudzo dzavo vanodiscover one thing, kuti each and every time Napoleon Bonaparte paanokurira hondo kana kuti mauto ake paanohwina hondo, anodzoka kukempi yemasoja achiimba nziyo dzechifrench, achimacha vachiratidza kuti vakurira hondo. Saka vadiscover this, vanoti aiwa, iyi nyaya inetsei, zvatichaita tichaimba semafrench. Halo, tichimacha tichienda kukempi yaNapoleon Bonaparte, toimba samafrench, nziyo dzavo dzechifrench. Handiziva kuti vaimba nziyo dzekuti kudii, but vaimba nziyo dzekukurira dzinoratidza kuti vakurira. So vanoimba nziyo dzechifrench vachimacha, vachiadvansa, vachienda kukempi yaNapoleon Bonaparte. Now anzi pavanomacha vachienda, pavanotanga kusvika mudhuze, saundi inosvika, saundi yekuimbira kwaitwa nevarume ava kwechifrench kwakasvika kukempi. Now masoja anonzwa sound, paanonzwa sound anomhanya kuna Napoleon Bonaparte. What Napoleon Bonaparte, takurira hondo, ngatitoitai zvekufara isu. Paiwa watinwe takurira mauto aokurira uku, nziyo dzerikuriro dzakuimbwa. Ndofarira Napoleon Bonaparte. Napoleon anti akomana, mirai, hold on. Chimbondimirirai. Aiwaka, hamusi kunzwa here nziyo dziri kuimbwa. Svanzi hold on. Napoleon anomira kweminute, kwakugwadama pasi, akapfugama, akaisa nzeve yake pasi. Paakanga akaisa nzeve yake pasi, akanga ari kuteerera mafootsteps evanhu vaimba vachimacha vachiuya kukempi yaNapoleon Bonaparte. Paanoteerera anzwa mafootsteps evanhu vaimacha, anosimuka achitaura mashoko andofarira. Napoleon Bonaparte anoti, the singing is French, but the marching is not. The singing is French, but the marching is not. Ndowirirana nevakomana, nziyo dziri kuimbwa dzichibva dzine maungira ndedzechifrench, inziyo dzedu dzekukurira handirambi. But chandaramba panguva ino, kamumachiro kana kuti kamufambiro kari kuita mauto achiuya kuno, aiwa hakazi kechifrench. Ndo dambudziko rataita maKristu anhasi. Tine kakuimba kechifrench, but kakumacha kedu nekakufamba hakazi kechifrench is totally different. Kana tichifamba tikauya kuchechi, patinouya kuchechi, sabata rimwe nerimwe takasunga matai, takarereka musoro, tinyepedzera kunzwisa tsitsi, tinoita unge maFrench nekuimba pachifrench. But patinodzokera kunharaunda dzatinogara, ndopaunoona kuti kamumachiro hakaziriko. The singing is French, but the marching is not. Vanhu vazhinji vari kutungamira chechi, paunotungamira chechi ndopavanoita kunge vanhu vari right, but ukaenda kwavanosenzera ndopaunoona kuti the marching is not. Munhu anotungamirira Sabbath school, superintendent, muromo anoshandisa kuita superintendent kuchechi yaMwari, ndo unofamba nemakuhwa. The marching is not. Mwari ngaatibatsire tigadzirise mufambiro wedu,
tifambe zvinoenderana nekamuimbiro kedu. The singing is French, but the marching is not. Dai Mwari rugare angatitungamirira angakomborerai. God bless you. Petro
Jesu ndingakwira pamberi pezuva kune denga pakuimba ngiri petro nemi Mwari petro nemi Mwari wangu petro nemi petro nemi Mwari petro nemi petro nemi Mwari petro